Chero wakaromba, Sekuru Tashu vanoona, kubata kubvisa vanogona, hama uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoisunungura karomba nekuda kwesirivha. Uri sei kunobviwa? Kunobviwa kuri nani? Maika kobiri yamatare kuseri. Hanzi maisa mari yematare here kuseri? Mabhuka. Aiwa, hatina bhuku. Mava upi? Mabvepi? Tabva kwaMutoko pachikuku. Apa pana ukama. Apa mune ukama here pamuri? Hamuna ukama here? Aiwa, hatina. Ridera rakuona sabhuku. Sabhuku ari kupi? Sabhuku wasara kumba. Apa. Hamuna kana chamaisa mundiro tinoita. Hanzi manje vazukuru musina kana chamaisa mundiro nekuti pane mari inobviswa eh, yekubhuka iye ndeyekuti ugone kuti mugone kutaura nasekuru. Saka patoita sei manje hamuna kuisa mari ikoko. Vanga vakatokumbira sekuru. Vanga vakatokumbira. Kuti tiri kukumbirawo kubatsirwa nasekuru. Ndikatarisa pagirazi pangu nhau dzavo dzese dzabuda. Hanzi nhau dzavo sekuru vari kutodziona pagirazi nhau dzavo dzese sekuru vatova nadzo. Tinotenda. Ende nyaya iyi haidi kuitirwa pano. Hanzi nyaya haidi kuitirwa panapa padare rasekuru panapa. Enda kutoenda mutunhu mumusha mavo. Inenge yakuda kunoitirwa mumusha mavo muvhireji mavo. Nhau iri apa inhau yemarudzi akasiyana. Hanzi nhau iripo ndiye marudzi akasiyana muvhireji imomo mune ushereketwa huri kuita hwakanyanyisa. Ndiro naye kwenu. Tiri kunzwanana here vazukuru? Ichokwadi. Munhu akafukura madzi afuna kuti amwe madzi radera. Hanzi munhu wakafukunura mvura unotoimirira kuti idzikame kuti unyatsoinwa zvakanaka. Ukangoifukunura wotanga kunwa inenge ichiri netsvina dzinenge dzichiri dzakaita se dzakajenga pamusoro. Saka wakafukunura imirire idzikame wozoinwa zvakanaka. Munhu kuona madzi kuerera mukamukuru. Munhu kuona madzi mvura ichierera murwizi, iri kuerera murwizi mvura. Iyo kupinda musoro uribe kana mushonga kana chii kuitira mutudzu. Iwewe unoitira tsvina kuri kubva mvura uko. Vanhu kuno vakutapa madzi akumwa. Kunoku vari kunoku pane ari kuita tsvina kuri kubva mvura, kozouya vari kuno kuri kuuya mvura, vari kuchera mvura vachinwa mvura iya. Ufiti ufiti. Uroyi hausi uroyi? Ah, uroyi. Ndo nkani yamafambira, nkani yamadzi kana. Hanzi ndo nhau yamafambira, handiti nhau ine zvekuita nekushereketa pamvura. Ichokwadi. Varakumanda vantu anango afiti anango vantu kwageri bvisana basi. Hanzi panongosangana vanhu patsime kuti vamwe varoyi vamwe havasi varoyi, asi pane hushereketwa hwakakura ndosaka sekuru vari kuda kupinda mumusha iwoyo kwaMutoko muvhireji imomo. Hazvikunzwika sei? Ndinango taponyana chezani mutinzwe nkani asi ndopandikuona ndipana nkani. Hameno kana tapesana asi pagirazi pangu pari kundiratidza nhau iyoyo kuti mumusha menyu makarema pane zviri kuitika panocherwa mvura. Ichokwadi chaizvo. Ndoda pandikayangana ufiti kuchitika nawo mazete pana ufiti unyenje kuchitika mumusha muna madzidzi zvikwambo zvimbarami vanhu vakupayana kuita tani. Hanzi apa pandataura nhau yepamvura inhau yamuri kuziva inini. Asi kune nyaya dzakawanda, dzimwe dzachona hamudzizive, asi muri kutofiwa. Mune mazizi mumusha ane vanhu vanoachengeta. Muri kuitika zvinhu zvakawanda, okay, mumusha menyu. Ndosaka sekuru vangokupai zvidimbu kuti vakwanise kusvika paground. Chokwadi. Chani chitika musha. Chii chinoitika musha? Sekuru zvavari kutaura hapana chiri kuitika here musha? Ya kufa vanhu vanofa zvisina tsarukano zvekuti munhu anogona kurwara ongoita na 3 4 days obva afa. But tikafamba kuno vamwe vanobatsira vano vanhu vanenge vachitaura but vanhu vaye kuti vakwanise kunge vachivabata vanenge vachitovatya. Saka ndopari kutaurwa nasekuru kuti vese ivavo vari kutoramba vari mazita avo vatori nawo ese vari kuvaziva and then vanhu vachona sometimes havatobvumi kusvika panzvimbo dzakafanana nedzinedzi. Saka sekuru vakasvika mumusha vada kushedza vese varoyi vese vauye musha usara wakaita sei wakachena, vachisheedza vachiudza imimi kuti ndoda kuti munosheedza nhingi, ndoda kuti munondishedzera nhingi, ndoda kuti munondishedzera nhingi. Ana nhingi vari kutaura vouya paground vofesana nasekuru votanga kubvunzana nasekuru, munhu achimirira nyaya dzake. Ndosaka vada kusvika paground nekuti vari kuona varume vacho havako pamuri, vatosara ikoko. Sekuru vachiona zvakare havasi vanhu vanobvuma kuungana pane vamwe futi zvakare. Chokwadi. Itani hawa inotofunotirani. Ai, nhau yasarira kwamuri kuti pane zviri kutaurwa nasekuru, vazvitaura muzvidimbu dimbu kuti muri kufungei nazvo kuti sekuru vauye kwaMutoko mumusha kwedu. Ya isusu village ranga ratituma kuti tinochema tiri mudare rasekuru kuti sekuru vagone kubvisa vanhu mumatambudziko yavari. Vamwe vacho wakawirirana kuti inini kana mazonzwawo zita rangu radaidzirwa nyangwe ndichinamata nditorei. Saka village yakawirirana kuti munhu tikazonzi achitana abatiwa nasekuru achinzi uyu ane zvaaiita ari kutorwa otanga amboita zvedare. Hapana ari kuramba. Ehe. Ati village rakati kunamata chii handanyatsopanzwa. Nevamwe vanonamata vaya vakabvuma kuti kana sekuru vauya pakuitwa zvevillage, kana zita rangu rakabuda rashedzwa nasekuru rine chekuita nasekuru, kunyange ndichinamata asi sekuru vakandishedza ndinouya. Ndizvo handiri? Chokwadi. Okay, tapabata. Saka munondinyamura tani ubva kuno? Saka pa makaronga sei, munovatakura sei sekuru kuti vabve kuno vauye kwaMutoko? Ah, changa chakarongwa panga pasina nekuti hapana iziva kuti kuna sekuru chasvika tichinjii. Saka nditi manzwa zvataura sekuru. Ndinokuona paspecha apa. Ndina madzina manyinji akuchawa paspecha. Hanzi mukuona paglazi apa pane mazita akawandisa stereki autobuda paglazi. Saka ndikayamba kureva madzina ndiri kuno vanangu vanotava. Saka ndakatanga kutotaura mazita ndichiri kuno kuneni, ndaona vamwe vachitiza. Ah, shuwa zvifambe zvakanaka. Saka ndifuna kuti muimani muyange maika wandoto. Saka sekuru vari kuda kuti muvhileji renyu mutange maunzwa tsvimbo sekuru vasati vaendako. Ya, zviri kunzwika sekuru. Saka mukabwerera mukapange kuti muninyamura tani kana ndoto ingafika tani musha manyu. Saka mashoko amaudzwa nasekuru ndiwayo kuti vauda kusvika mumusha menyu. Saka kana madzokera ndi munogara pasi moronga sevhireji kuti tsvimbo iyoyo ichafamba sei kuti iuye kuzotungamira kuzomirira sekuru vachiri kunoku. Yatungamira tsvimbo zvakare ndimi futi mucharonga muri pamwe chete kuti sekuru muchaita sei kuti vasimuke kubva kunoku kuuya ikoko. Saka kureva kuti dare renyu zvinangwa zvenyu magamuchirwa nasekuru. Since mama uya musingazive kuti sekuru vachazvigamuchira here kana kuti havazvigamuchiri. Saka uku ndokuzvigamuchira kwavaita se kwavaita. Pakuda zvikwanisiro zvekuti tsvimbo isimukwe itungamire, zvikwanisiro zvekuti sekuru vakwanise kusimuka nevaridzi vavo vembira nevazukuru vavo vapinde musha menyu. Saka zvikwanisiro zvacho pangadai zvakaita sei sekuru? Aiwa muzacheza kunze. Izvozvo muchakurukura kwakunze. Vateera achibva kana kunoku kozouya vazukuru vasekuru vanovaridzira mbira nevanobikira vazukuru vasekuru. Saka vanenge vakawanda, panenge pakutorongwa nhau dzechikafu. Saka nhau dzechikafu hamungaronge nemudzimu, mucharonga nevazukuru vasekuru badzi. Zvekunzika. Robert kana mwana fara. Ameno muzukuru Robert, kana wanga uine mamwe mashoko ekuwedzera. Ah, ndinotovimba kuti iwe watozvinzwisisa zvitaura nasekuru kuti sekuru vada zvikwanisiro zvekuti vauye ikoko. Ndichitarisa ini ndinonge nekuti ivillage rese handiti rabvuma kuti sekuru vauye, zvinhu zvinokuitirai nyore pane kuti sekuru vasumudzwe nemhuri imwe chete. Mhuri imwe chete. Handiti mukumanzwa kwakunoita mudeme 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 mudeme, sekuru voita sei, vosumuka vouya. Hazvii zvekutya, hai, handifungi kuti zvingakunetse. Chibage chiriko, mombe dzakazara kwachikuko, handiti? Isi hatidye mavheji kana tichifamba nasekuru isi. Mumwe anongo nai, mumwe anongouya wangoti mombe yangu iyi. Ndakanzwa kuti sekuru Tasvu vari kuuya nevazukuru vavo, baya ichi, mumwe uyo ane saga rechibage, inini zvechikafu hatida kutomboverenga nezvazvo. Chatoda kuti munyanyisa pfungwa dzenyu chaizvo chaizvo kusumudza sekuru, maudzwa nevazukuru, mungoita mudimi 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 mudimi, sekuru voya. Dai inini tatoshamisa kuti mauya muri vaviri, wongotozwa kuti matumwa nechiine village, asi dai vanga vauya sabhuku mbune, handiti, nemumwe wenyu, ndini sabhuku ndauya, ndatumwa nenharaunda yangu yandimirire, handiti? Vobva vataura nasekuru, vourana. Ende kani anofuna kuti munembere wedhekarasaona mfumo. Hanzi ende nyaya yenyu inoda kuti munyorerwe tsamba nemudhindo wamambo. Kuti ndabvuma kuti sekuru Tasvu vapinde munzvimbo yasabhuku Bopoto vachiita basa ravo, vobva vati d Ya, pane wakamuka wambonyora ndakakutumira ngoma Robert. Aya iye vakati endai munotsvaga rubatsiro, makuwana kune rubatsiro, handiti? Chiendai munoudza mambo takaenda kwasekuru Tasvu vakabvuma kuuya, asi vati chinyorai tsamba inotaura kuti mandibvumira kuti ndipinde mumusha wekwaBopoto, vobva vati d hati mapanzisisa. Saka ikadhindwa tokwanisa kutumira? Unonditumira, unonditumira, tosvitsa kunani? Kuna sekuru. Saka muenda munotaura nasabhuku, sabhuku taenda kwasekuru Tasvu, sekuru Tasvu, zvamunenge maudzwa panze apa, sekuru vati vari kuti vasumuke pana zvakati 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 zvakati, maunganidza, sekuru voya kana mangwana chaiye, mukatoti maunganidza, ah, tinotosumuka kuseni isu. Ende matare apa toze nekuvhara, saka muite mubate target panenge pasara 3 weeks. Ende zvinokuitira easy nekuti ivillage. Ah, vamwe vacho nyaya yacho vasoda kuenza kwanga kutotaurira vanhu mashoko ekunyepa kuti aiwa kwaTasvu munotsotsiwa, sekuru Tasvu was right. Ndini ndakazoti no, kwasekuru Tasvu ndinokuziva, ndakambosvika, zvamava kutaura izvo zvazvokunyepa. Aiwa, sekuru zvakatoda kuti regai ndiuye ikoko vatsotserwe ikoko. Havachatsotsirwa kuno kuHarare. Ngavai vatsotserwe chi. Kana vaine munango wamufuna ngavatenge, ini kakatiza ini. Kana vaine mumwe munhu waunofungira, waunofila kuti uyu ndiye anogona kubatsira, munomushedza futi. Sekuru havamanikidzi. Vanhu vacho taitoona kuti ndivo vanhu vari kuita umambara ivo, saka vaida kudzirira dzirira kuti nyaya iri irege kufamba. Taswa novana mwana wese. Vaiziva kuti hazviperi zvakanaka. Anoziva sekuru Tasvu anotasvura. Vaingotenga chipenje kuna sekuru Mukotsanjera, ndakati no, pana vanhu vanenharo pana panda sekuru Tasvu.